Vagari vekubhinga vasara vane kutya kwakanyanya zvikuru pamusoro penyaya tareceiver muzuva ranhasi. Pane nyaya yakati takamboreceiva mumastreets esocial media kuti nyaya yakamboitika kubhinga yemurume uyo akatema mukadzi wake musoro nedombo musango akafa. After that iye akabva azviurayawo. Subscribe pa this YouTube channel mahara kutena on the notification bell. Uyezve my likes enyu ndio akanyanya kutikoshera zvikuru. Pano pa this YouTube channel atirari 263 my likes enyu akakosha. Zvinobatsirawo kuti video rino ringe richionekwa ni avo vanenge vasati vaona this video kuva nenguva. Saka wakasvika panapa, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Nyaya ndozomuzora nasi nyaya yakaitika kubhinga yemukadzi iyi anga achishedzwa nezita rekuti Musclean Dube anga ane 63 years. Dube uyu mukadzi anga ane 63 years. Anga ari mukadzi wa Abel Sibanda. Chinorwadza panyaya iyi ndechekuti mutumbi wa Dube anova mukadzi wa Abel Sibanda wakawanikwa uri pamashops anonzi iyo Chinonge Business Center pa-A. Ndopakawanikwa mutumbi wemushakabvu. Asi musoro wainge wakaratidza kuti waita zvekurohwa, iye ainge afa. Chiko rest in peace kuna Musclean Dube anga ane 63 years. After mapurisa awana mutumbi uyu, vakaenderera mberi nema-investigation apo pavakazowana dombo raive riri pasi richiratidza kuti rine ropa. Rairatidza ndiro rakashandiswa kutema Musclean Dube mumusoro. After wawana dombo iri, vakaenderera mberi nema-investigation pavakasvika kumba kwaigara mushakabvu anova iye Musclean Dube, kwavakanowana murume wa Musclean Dube akazvisungirira payadhi pamuti. Asi kuzvisungirira kwaakaita akashandisa waya. Dombo ndiro waita nyaya iyi. Haana kunzi akasungirirwa, anzi akazvisungirira. Zvinorwadza, zvinosiririsa, ndo nyaya tareceiver. Ivo vaviri ava vakafa ndo vanoziva chokwadi kuti chii chakakonzeresa kuti zvisvike pakuzoti vese vanofa. Ndo nyaya dzatiri kunyanyoresiva munyika yedu yeZimbabwe. Muve nezuva rakanaka. Much love.